Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukoma Nashy makadii zvenyu can you please post my story but ndiri kukumbirawo kuti kana mava kuposta nyaya yangu Vigaiwo chitupa changu. Mukoma nyaya yangu zvizere yakamira yakadai so. Inini ndainge ndiri mbavha ende ndainge nditori mbavha mbavha chaiyo asi ndaiwanzokuba muHarare. Ndainyanya kutambira kuMbare kumabhazi kuya zvinova zvinhu izvo zvainge zvichitoraramisa mhuri yangu kusvika mhuri yangu izokura. Asi humbavha uhu ndainge ndakapiwa mushonga nasekuru vangu avo vainge vachizvara baba Sekuru vangu ava vakandipa mushonga iwowo pandainge ndichiri mudiki ndofungidzira kuti nguva yacho iyoyo ndainge ndava form 3. Sekuru vangu vainge vari muvhimi uyo ainge achitozivikanwa mumusha medu ende vaiva munhu wekuti vainge vachibata mhuka dzose dzemhando dzose. Pamba pasekuru vangu paisadyiwa nemuriwo. Vaingoti kana vakangozvifunga so, kunyangwe vachiita tumabasa utwo twavanenge vachiita, vaingokaruka vasimuka. Dzimwe nguva vaikwanisa kutopinda musango macho vasina kana chavanenge vakambobata. Asi taizoti papera chinguva, maybe three kana kuti four hours, waizonzwa vava kudanidzira kana vava kusvika pedo nemusha vachidanidzira kuti huyai muzondibatsira. Mukamhanya muchienda kuya kwavanenge vachidanidzira munotoona kuti vanenge vakatotakura mhuka iyo yavanenge vauraya musango imomo. Kusazoziva kuti mumasango imomo mavainge vachienda ndomavaisiya here izvo zvombo zvavaishandisa mukuvhima asi mhuka idzi pavaidzoka nadzo Waitoona kuti mhuka iyi inenge ichirakidza kuti inenge yabaiwa nemuseve, imwe yacho inenge ichitorakidza kuti inenge yabaiwa nepfumo, asi vaidzoka vasina zvombo izvozvo zvinenge zvichirakidza kuti ndozvavanenge vashandisa pakuuraya mhuka iyoyo. Mukoma Nashy, sekuru vangu vakazorwara mushure mekunge varumwa nenyoka. Vakambozama kuzvirapa semunhu ainge achiziva mishonga iyo inowanikwa mumasango yainge yakasiyana siyana asi zvakabva zvaramba. Vakangoramba vachingorwara kudaro until vazondidaidza ndichibva kuchikoro vakabva vati Vainge vachida kundisiira shavi ravo rekuvhima rinova shavi iro ravainge vachiti rainge richidiwa nemunhu wose wemumusha medu nekuti kunamata kwanga kusati kwatekeshera saizvozvi. Saka ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibikirwa doro sekuru ivo vasati vafa zvinova zvinhu zvakazoitwa nekukasira Kwakazoti mutambo uya wapera ndakadaidzwa nasekuru. Sekuru vakabva vandipa nhekwe yebute nejira rine mhuka idzo dzainge dzakawanda nebvumo nekademo kadiki diki. Vakabva vanditi zvinhu izvi haufanire kuratidza kana ani zvake ndipo pane simba rako apa. Ndakazvichengetedza muimba yasekuru nekuti vainge vasina mukadzi mbuya vainge vakafa kare kare. Hatina kana kuita two days tapedza mutambo sekuru vangu vakabva vazofa semaudzirwo awo andainge ndaitwa nasekuru kuti zvinhu zvangu izvi hazvaifanira kuti zvinge zvichizobatwa nani zvake wehukama. Ndakabva ndatora zvinhu zvangu zviya mukoma ndokubva ndanokumbira umwe shamwari yangu ndikabva ndamuudza kuti izvi ndizvo zvandainge ndaudzwa nasekuru vangu saka ndakabva ndamukumbira kuti zvinhu izvozvo ange achizondichengetera mumba make ndikabva ndamukumbira kuti zvinhu izvi zvaisafanira kuti zvinge zvichizobatwa nemunhukadzi iye akabva ati hoo ndazvinzwa nekuti inini neshamwari yangu taiva vanhu vainge vachiwirirana shamwari yangu uyu ndainge ndichitomuona sekunge ndivo bhudhi vangu chaivo chaivo kunyange ndainge ndiine mamwe madzikoma angu Saka ndakazosara ndichiita zvose izvo zvandainge ndakarairwa nasekuru. Ndainge ndava kungonzwa kamwe kafeeling so. Kafeeling kacho mukoma zvakainge kachiita nanhasi kafeeling ikako kanotombouya but now ndava kukwanisa kuzvicontroller. Ndinongotanga kungonzwa like munhu ari kunzwa nzara ende like ndava kuda kutoziya nenzara ndozvandinonzwa kana kashavi ikako kandibata kekutoda kutobuda kunovhima ende mukoma kafeeling aka kakandibata kana ndiri kumusha. Kunyangwe ndiri pamba pevanhu ndikangobuda so imbwa dzepamusha ipapo hameno kuti dzinenge dzaziva sei kuti kwandava kuda kuenda uko ndava kuda kuenda kunovhima nekuti imbwa dzepamba ipapo pandinenge ndiri dzinobva dzatanga kutonditevera ende kunditevera kwadzinenge dzichiita dzinenge dzichitorakidza kuti dzatogadzirira kuti dzinge dzichiendawo kunovhima. Pane dzimwe nguva mukoma dzekutoti kana ndikabuda huri husiku ndinokwanisa kutotevererwa nembwa dzeraini rose ende kana imbwa idzi ndichifamba nadzo mukoma hadziiti zviya zvadzinoita zvekuti dzinenge dzichifamba dzichibhongerana kana kurwidzana. Pandinenge ndichifamba nadzo imbwa idzi mukoma hadzirwisani kana kuita sei. Zvinhu izvozvo nanhasi mukoma handikwanise kana kumbozvinzwisisa. Zvekare kana ndichifamba musango kashavi ikako kana kandibata handibayiwi kunyange ndikabayiwa hapana kana pain yandinombonzwa. Ndinozoti paya kana ndazodzoka kumba ndopandinozotanga kunzwa kuti ha ndinofanira kunge ndatsika munzwa mhani because ndinenge ndava kunzwa makumbo ava kubaya baya. Zvinhu izvi mukoma pazvainge zvichiri kundibata nesimba zvandaiita ndezvekuti Kana ndava kuda kunopinda musango ndaibva ndatsvaka kamwe kanzvimbo ako kandei ndichiziva kuti kunyange pakuzodzoka ndinozokasika kukaona kana kurangarira. Ndaibva ndakurura nhumbi dzangu ndongosara neshoti remukati. Dzimwe nhumbi dzangu dzose ndobva ndangodzisiya ndakadziwandisa mugwenzi. Kazhinji kacho ndainge ndisingatombofariri kupfeka bhutsu kana ndava kunopinda musango. Ndaingozongofamba musango ndakadaro ndakangopfeka kashoti ende izvi zvaiwanzokuitika huri husiku. Zvinhu izvi kana zvikandibata mukoma pandinenge ndichitofamba ndinenge ndichitonzwa kuti musango iroro ndini ndinenge ndichitotyisa kana kutodarika shumba chaidzo mukoma. Zvinhu izvi nanhasi ndiri kuzama kuti ndinge ndichizvicontroller because nekudawo kwekuti mhuka mumasango hamusisina ndinotombopindwa nemweya uya wekuti ndinofanira kuti ndinge ndichinopinda mune rimwe game park iro riri padhuze nekumusha kwedu but ndinozozvicontrola nekuziva kuti kuvhima mumagame park hazvitendedzwi asi mweya wacho mukoma kana ukandibata Kana ndika ignowa mweya iwoyo ndinotanga kutonzwa kurwadziwa mudumbu as if pane munhu anenge achimonya monya mudumbu mangu. Asi kana kuri kunzi ndikazoteerera zvinenge zvichidiwa nemweya iwoyo ndikazonopinda musango ndinobva ndanzwa kupembenuka so kunyatsonzwa kufara. Handizive kuti ndingazvirondedzera sei. Dzimwe nguva pandinenge ndichifamba musango kudaro mukoma ndinenge ndichinyatsonzwa kamwe kakufara ende ndinenge ndichitoimba Izvi zvakaitwa pandiri mukoma ndiri kuda kuzivawo kuti zviri natural here kana kuti zvine hurombwa mukati because ivo sekuru vangu vakabva vandipa mhiko ende mhiko yavakandipa imwe chete yekuti handifanire kudya nyama inenge isina kunyatsokuibva kana kuti iya inenge iine ropa inenge isina kuibva. Ivo sekuru mukunondiudza vakangonditi mhiko iyi kana ukasaitevedzera unopera kudonha mazino mumukanwa. Ndiri kukumbirawo mukoma kuti kana kuinewo vanhu vanoziva chivanhu please ngavandibatsirewo kuti zvinhu izvi zvandakasiirwa nasekuru hurombwa here kana kuti zvinhu izvozvi zvaingovako kubva kare nakare. Saka zvakazoitika kuti ndinge ndichizobva kumusha ndichiuya kuno kuHarare neshamwari yangu iyeye. Shamwari yangu uyu ndiye aivawo nehama dzake dzainge dzichigara muHarare. Aiva nevamwe sekuru vake, hanzvadzi yaamai vake avo vainge vachigara kuHarare. Iyewo ainge asingatoziviwo kuti sekuru vake ava yainge itoriwo mbavha yemuno muHarare. Saka paakandiudza kuti sekuru vake vainge vamuwanira basa kuHarare, akabva ati shamwari iwewe handingakusiyi kuno kumusha, handei tose kuHarare ikoko. Apa tainge tava kutonopedza chikoro ndopatakazouya tose kuHarare. Tava kuno kuHarare ndopatakazoona kuti kwainge kusimborina kana basa ratainge tatumirwa. Sekuru vake ava vainge vangomudanirawo basa rekuti vange vachizomudzidzisa kuba ende pavakaona kuti iye ainge auya neni vakatomboita mazuva vachingoita mamudzu. Asi vakazongoona kuti vaikwanisa kuzotishandisa mashandisiro avainge vachitiita sezvo isusu tainge tichiri vakomana vadiki. Vaiti kana vakasvika pamba apo pavanenge vachida kuba, vaibva vaita kuti isusu tinge tichipinda. Taiwanzokupinda mudzimba idzo dzatinenge tichida kuba nemahwindows ayaya emutoilet because vanhu vazhinji havawanzokuisa maburglar bars pamahwindo emutoilet. Saka ndo atainge tichipinzwa nawo iwawo. Then taiti zvose zvinenge zvichida kubiwa mumba imomo tobva tazongozviburitsa nepahwindo ipapo. Kana kuri kunzi vanhu vacho vanenge vachirara vakaisa makeys padoor, taibva tazongovhura door riya riya, then tobva tazongobuda. Saka ivo sekuru veshamwari yangu, I think kuti vakazongozvinotisa kuti pose patinenge tichinopinda mudzimba idzo dzatinenge tichipinda, kana kuri kunzi inini ndini ndinenge ndapinda, taizokwanisa kuzoba zvinhu zvinenge zvakawandisa. As in, taikwanisa kungoita lucky rekuti kana inini ndikapinda ndiri ndega, hakuna kana anombopepuka kusvika tazotuta zvinhu zvose zvinenge zviri mumba imomo. Mukoma, taikwanisa kusimudza kana mafiriji vanhu vemumba imomo vakarara mumarooms avo, pasina kana anenge achimbopepuka. Pane kumwe kwatakamboba kumasuburbs uko, mukoma. Pamba ipapo painge paine dzimwe imbwa dzainge dzichinetsa. Izvi ndo zvainge zvakaudzwa sekuru veshamwari yangu nemusikana umwe wavainge vachidanana naye, because sekuru veshamwari yangu ndo zvavainge vachiita. Vaingotageta kudanana nevasikana vebasa, vobva vazviita sekunge munhu ane mari, munhu anenge achida kuroora. Mukunodanana nemusikana uya uya webasa anenge achishandira pamba apo pavanenge vachida kuzorobha, vanenge vachitopiwa information yose. Iye musikana uyu wavanenge vachidanana naye anenge asingatombozivi kuti ari kutotambwa 10 not. Pamba ipapo vainge vatova nemakore vachingotya kuti vange vachienda kunopapaza, kunyange zvapo pamba ipapo varidzi vepo, sezvo vainge vari mabusiness people, vaisawanzokunyanya kugara vari pamba. Vainge vachingotravhela vachimaneja mabusinesses avo. Pamba ipapo vaingosiya umwe muzukuru wepo, musikana webasa, garden boy nemhuri yake, ende paiva nedzimwe imbwa dzainge dzichiruma. Musi watakazonopaza pamba ipapo, takaita nguva tigere mumotikari yasekuru veshamwari yangu vachifunga kuti zvingafambiswa sei. Vainge vachingotaura nevamwe vavo vavainge vachishanda navo, but ndo pandakabva ndazongotanga kunzwa bvudzi rangu richiita kumerera. Ndo zvarinoita shavi racho kana rava kuda kundibata. Ndinotanga kunzwa kumusana kwangu uku kuchiita sekunge kunenge kwagarwa nechimwe chinhu, like ndinenge ndabatwa, kuita kudzvanywa. So then kana chinhu ichocho chandidzvanya, chinobva chandiregedza, ndobva ndazotanga kunzwa kamwe kakumerera muviri wose. Ndakati ndanzwa zvinhu izvozvo, ndokubva ndangonzwa zvimwe zvivindi zvekuti ndinokwanisa kupinda. Ivo vakabva vati, "Kana ukabatwa, uzive kuti hatizivani. Zvose izvi zvauri kuita, uri kuzviita wega." But ndakabva ndaita zvivindi, mukoma. Ndakati ndichingonojamba durawall riya, pane imwe imbwa yakangohukura ka1, dzose dzakabva dzati zii. Mukoma, ndakapinda mumba muya, ndikabva ndatora remote, ndokubva ndatovhura gedhi riya. Then sekuru vaya vakabva vatofonera umwe bhururu wavo ainge aine pickup. Takatuta pamba ipapo, ndingangoti usiku hwose. Garden boy nemhuri yake vainge vakarara. Musikana uya ainge achidanana nasekuru veshamwari yangu nayewo ainge akarara, nemuzukuru uyo ainge achigara pamba ipapo, vose vainge vakarara. Takatuta, mukoma. Then zvinhu zviya zvikabva zvaendeswa kune rimwe bhesi ravo. Kubva musi iwoyo ndo pavakabva vaona kuti munhu uyu pane zvainge zviri paari. From there on vakabva vazonditora, vakabva vaenda neni kune vamwe vavo vavainge vachishanda navo, avo vainge vachiita zvekulodha mabhazi anoenda kuGokwe. Ndokubva ndazotanga kurakidzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichishanda sei. Zvataiita ndezvekuti tainge tichibira vanhu mari nemafoni. Ende wose, mukoma, wandinenge ndaratidzwa kuti apa mari iripo, pamwe pacho ndainge ndava kutoita sekunge ndinotofemedza hwema hwemari. Handizivi kuti sei, but ndinotoziva kuti uyu munhu uyu mari anayo. Kunyange ndichitofamba mutauni, mukoma, kana ndikapesana newe uine mari. Toti unenge uine mari inodarikidza kuma 200 us. Ndinotozviziva kuti musamba mako une mari. Kunyange zvangu ndikasakubira, ndinotonzwa kuti munhu uyu ane mari. Mukoma, kuzouyawo pano inhau yekuti ndinoziva kuti zvinhu izvi zvechimbavha hazvina kunaka. Asi kana ndikambodzokera kumusha ndichiavoida kuti ndinge ndichibira vanhu because ndakazotengawo stand yangu ndikavaka kuEpworth. Asi kana ndiri muno muHarare, chinhu ichocho kana chikagara chandigara, kuti ndinge ndichizonzwawo kusununguka because mudumbu mangu umu munenge muchitorwadza hunge ndatotsvaka munhu wekubira. Ende ndinoziva kuti iyi itsika isina kunaka because kubirwa kunorwadza ende handidi kuzoguma ndava mumaoko emapurisa. Kuti ndinge ndichiendawo kunogara kumusha, mumasango macho mhuka hamusisina. Ende zvazvinoita ndezvekuti chinhu ichi kana chikagara chandigara, paya pandinozopinda mumasango, kana ndikasasangana nemhuka, ndinodzungaira nesango rose mukoma. Dzimwe nguva ndinozosvika pakuchema because mudumbu mangu umu munenge muchirwadza. Kuti ndizonzi moyo wangu unenge wapombonoka hunge ndakwanisa kuzobata mhuka. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Kana kuinewo vanhu vanoziva zvechivanhu, kana chiri chikwambo chandakasiirwa nasekuru vangu chingabviswa sei? Dzimwe nguva mukoma ndinongokaruka ndava kutochema, ishungu dzinenge dzandibata kuti ndinge ndichipinda musango. Zvino muno muHarare sango racho randingapinda nderipi? Ndokusaka ndichizogumisidzira ndabira vanhu kuti ndikwanise kusunungurwa. Hey, vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana shungu dzacho dzikandibata ndinokwanisa kutoridza mhere. Izvi ndinowanzokuzviita ndiri pakati pesango, ndatenderera ndatenderera ndashaya kunyangwe tsuro zvayo. Kana ndashaya mhuka kudaro ndinosvika pakuridza mhere because mudumbu mangu munenge mava kurwadza. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe mundibvisirewo zvinhu izvi zvandakasiirwa nasekuru vangu. Kana kuinewo vanoziva zvechivanhu please tiziviseiwo kuti chii chiri kuitika pana mukoma vedu ava.